kufa panguva ino kwaita Vice Air Marshal veAir Force of Zimbabwe Winnie Mandela kuratidza maspeculations. Vanhu voti aiwa, it is not just a personal tragedy, patori nemadangerous puzzles aiwa ari kutofixiwa right now. Saka pene mashoko ari kunyatsoratidza kuti panguva ino, as people they are mourning the Air Force of Zimbabwe Vice Air Marshal, vanhu vari kunyatsokuziva kuti aiwa, this might be a plot. And panga patori nemaissues anga atori calculated with subscribe or like on the bell icon. Timna mzimu emumbanyi kwa mchinzi, Zimbabwe holds a breath. As the nation mourns yet another decorated military hero, Zimbabweans are left grappling with an unsettling reality. The fight for power has entered a deadly phase. With the 2028 elections approaching, the succession plans unclear, the stakes have never been higher. In a land where history is soaked with the blood of liberation fighters and power struggles, the latest chapter in Zimbabwe's political saga is being written in shadows, whispers, and sudden funerals. The death of Air Vice Marshal retired Winnie Mandela is not just a personal tragedy. It is another piece of a dangerous and evolving puzzle, one whose endgame remains dangerously uncertain. Tomashobda panapa chinzi aiwa. Saka tikakuita aiwa this Air Force of Zimbabwe Vice Marshal kunyatsokuratidza kuti we are now in another power struggle. Vatiri kuona kuti panapa these unclear circumstances anonyatsokueta up kuma-generals ari kungoonekwa ari kungotsakatika, especially those vakaleader to the 2017 coup. Right now vatiri kuona kuti VP Constantine Chiwenga ndiwe munhu one asara aiwa aripo pamwe chete nevamwe vakaita sana Anselm Msanyatwe. These are the people vakaleader the coup. Ndo vari kuonekwa kunzi ndo vanhu eyes are on them. Havari kuti these guys kana iri transition of power ichiitwa nyika yeZimbabwe ichatungamirirwa navo, kana kuri kutsakatika ndo main threats asara ari kuthreatena the regime. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi muna comment section medu. Usangana subscribe or like, chat on the bell icon.